Nakumbira mondi ba Nhasi tabuda takananga kuwadzana 7 muguta reHarare uko kwatauya kuzoona mwanasikana anonzi iye Chidodza Pasi uyo ane makore ekuzvarwa 21 years. Asi mwanasikana uyu pamakore mashoma adarika asangana nematambudziko akawanda ekuti zvokwadi mwana uyu anoda kuti angari anobatsirwa. Isusu ngatigare pasi tingeti tinonzwawo nyaya yake ichitaurwa namai vake kuti tobva tawana kuti tobatsirana naye sei. Patete makasimbera atinani. Alright, chekutanga muri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti vatete munonzani uye kuno kwatiri ndekupi, mwana ari pedyo nemi ndiani uyu, chii chenyu? Makadii muri yeZimbabwe? Inini ndinonzi Betty Murenga. Mwana akagara pasaidhi neni uyu mwana wangu. Mwana wenyu anonzani? Anonzi Chidodza Pasi. Ane makore mangani? Ane 21. Alright. Mune vana vangani? Ndine vana 2. Alright. Iye ndewechingani? Ndewekutanga. Alright. Perfect. Mungatitsanangurirawo kuti dambudziko ramakasangana naro pamwana idambudziko rei? Mwana uyo akaita dambudziko remaziso. Saka dambudziko iri angotanga richingoita kukala mbicha nambicha. Ndichitomboenda kumadhoktors akasiyana siyana ndichida rubatsiro rwokuti mwana wangu abatsirwe. Saka vamwe vaizvitadza zvavo asi vamwe vaizozvigonawo. Vakandipa mushonga vachingoti but chaingoramba chichingokala chithing chachona ichocho. Svika iko zvino chasara chidiki, pasara padiki diki peblack pakadai. Alright. Saka igore ripi tidzorere mashure noronde urwere hwake kuti zvakatanga sei, maiva kupi, zvaifamba sei? Noronde yakatanga tiri kugara kufamu. Taigara kufamu kwenkomo. Ndokwataigara. Ndopakangotanga dambudziko iri but masaka anga ari right. Abva angotanga kungokala achingokala. Patatozongoona kuti zvakutoda ana chiremba chaizvo. Ndopatakazoenda kuna Dr. Macheka vakati akuda operation. Saka mari zvachona ndozvangotibata. Alright. Ku stroke igore ripi? Stroke akatanga 3 years back. Zvakatanga sei? Imi makazoona sei kuti yatova stroke? Angotanga kuchema manheru, anga akarara. Abva aridza mhere sitava tamhanya mumba muya kuti tinoona kuti ko mwana ari kuchemei. Abva angoti handaona madzimai 2 here pawindo. Saka isangoshayiwa kuti pamwe mwana wari kungovhundukawo. Tizotoona time kwaedza manje akutofamba akangostroke akadai. Isezvo ndokudiko tatozvishaya. Vanhu ndovakazoti kustroke uku. Ndopa zvavangototangira. Saka makaenda kuchipatara here? Ipapo hatina kuenda kuchipatara ipapo. Makadii? Taingoona kuti chingoitawo maexercise nayewo. Achingofamba taiona kuti ari kufamba hake ari right. Asi kungostroke ikoko ndokwakatishamisawo kuti. Saka hamuna kutobvira maenda kuchipatara nestroke? Nestroke hatina. Chii chakanesa? Nestroke hatina kumboenda kuchipatara. Hamuna kuzvifunga kuenda kuchipatara here kunonzwawo ana chiremba kuti? Hatina kumbozvifunga ipapo. That's 3 years back. Kureva kuti zvestroke hazvina hazvina nhoroondo nana chiremba? Aiwa, hazvina nhoroondo. Asi vaizongomuono patoenda kuti kumaziso. Ndopavanotarisa vachida kuona kuti mwana akaita sei. Vaizobvunzawo havo. Zongonyora Alright. Alright. Nhasi matiinvita kuti uye panapa inyaya yemaziso emwana. Muri kuti zvapapi? Mimi moda kuti ange ari anoitwa sei? Maziso aya akuda kunoparwa. Ari kuda kuti aparwe ndokutaura kwakaita chiremba wake. Akati ndinokwanisa kumupara. Akatoona. Ndokutaura kwavakaita. Kureva kuti ane tsanga mumaziso kana kuti? Hamene kuti itsanga here asi chakangodaiwo chakangovhara kudai handizivi kuti itsanga here. Alright. Vanochidedza kuti chinhandizvo. Alright. Samari iri kudiwa nana chiremba kuti vamuoperate imari? 3,900.
Alright. Yes. Alright. Okay. Ndofunga mhuri yeZimbabwe ringozvinzwira dambudziko riri panapa, dambudziko remwanasikana ne21 years madaro handiti. Kuno munde kupi? Kuwadzana. Kuwadzana 7. Kuwadzana 7. Yes. So mungatizvisewo zita renyu riri pachitupa kana mune EcoCash kana mune akaunti zvese kuitira kuti vanoda kubatsirana nemi totanga izvezvi vange vari vanobata nemi. Ndinonzi Betty Murenga. EcoCash yangu i0 quad 7 888597. Alright. Ndo dzinoita futi order meter namukuru namba idzodzo nezita iroro ane. Ndizvozvo. Alright. Kune vanenge vati isusu tinoda kusvikawo panzvimbo kuzoona mwana wachona, makasununguka? Takasununguka chaizvo. Handiti? Pakanaka. Kuno kumati Kuwadzana 7 panambani? Pa5698. Kuwadzana 7 kuno muHarare. muHarare. Alright. Aiwa, tinotenda kuti mhuri yeZimbabwe ichabatsirana nemi padambudziko ramakasangana naro remwanasikana kuti anga ari anodi unobatsirwawo kuti anga ari kokutaura. Kutaura achataura saitaura. Achataure? Sakura kuti maziso haachaone zvakanaka, kutaura achataure, stroke. Rekusataura dambudziko rakatanga zvizvari? Pane 2 years. Tangoona munhu angonyarara. Isu toita mafanisi, ita majokisi naye, tiita kuseka anoseka kana azvinzwa. Asi angonyarara achataura. Toti iwe taura iwe, angoti zii. Shaya kuti kochii. Mati anonzane? Anonzi Chido. Chido. Chido? Uribo? Taura tinzwe kaChido. Voice. Chii chakaitika pavoice? Makamboenda naye kunonamatirwe? Kuchechi. Makaenda kuchechi kupi? Uko kuroundabout. Ndinofamba naye ndinoenda. Vamwewo vatongonzwawo vanonzi mafundisi anobatsira chaizvo muno muHarare. Ndeyekupi ndipeiwo madirections ndindi. Handikuzivi. Handiti? Tine maprofetsi vanozadza vanhu mumastadium nekudi rimwe dambudziko irwe rigenuine. Mwana uyu haachataure, mwana uyu maziso ari kukanganisika, aita stroke. Tibatsira nei vanhu vaMwari. Mafundisi vanobatsira, vanoti vanobatsira. Tibatsirane mwana ange ari anoita right. 21 years mwana ane dambudziko rakakura kudai, so sad, handiti? Vanokwanisa kubatsirana namai vachona pakurapwa. Ngatibatsirane naye namai vake zvakare kuita kuti ange ari anodi anoenda kunorapwa. Saka uye ndemukuru, mudiki wachona kura? Mudiki ari form 3. Musikana mukomana? Mukomana. Alright. Haana dambudziko kana rainaro? Alright. Pakanaka. Mhuri yeZimbabwe dambudziko riripo, ndofunga tangozvinzwira. Ngatibatanei nawo. Vaya vane kumachechi kunobatsirwa, ero basi. Tibatsirane kuti mwana uyu aite zviri right. Alright, maita basi. Tinoimba muchabatsirwa nemhuri yeZimbabwe. Zvita.